Inspire, we motivate them, your leads are empires. DJ Ike, the maximum angry, willy, specially. Ziweweka wanakasarura, moyo wangu shireka kuzoparura baby. Moyo wangu unoda iwe, wanoda kunditorera tingatotangane. Yeah, baby ndinokudisa, I like the fact kuti ndiwo nonzwisisa. Pazvinorema unomira neni, andifenda kusiya mpiwa wangu. Ndoda kuenda newe kure, baby uya titambe rure. Musango mune vasemi, chavanongoda chete usiyane neni. Ndoda kuenda newe kure, baby uya titambe rure. Musango mune vasemi, chavanongoda chete usiyane neni. Ndinogara ndichizvibvunza kuti nei kodora bora vanoita rinova peyo sonso mukungwa nditsoma everyday avafara vakundiona ndiinewe vanoda kungondishungurudza vandinosuwa ivo vanopururudza yo mumwoyo mavanotidei uri wavo asi usavatedzere ita ndezvekwavo ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni ziweweka wanakasarura moyo wangu chirega kuzoparura baby moyo wangu unoda iwe wanoda kunditorera tingatotanganewe yeah baby ndinokudisa I like the fact kuti ndiwo nonzwisisa pazvinorema unomira neni andifenda kusiya mpiwa wangu ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni ndinogara ndichizvibvunza kuti nei kodora bora vanoita rinova peyo tsomtso mukungwa nditsoma everyday avafara vakundiona ndiinewe vanoda kungondishungurudza vandinosuwa ivo vanopururudza yo mumwoyo mavanotidei uri wavo asi usavatedzere ita ndezvekwavo ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni ndoda kuenda newe kure baby uya titambe rure musango mune vasemi chavanongoda chete usiyane neni